The Zambian president Hakainde Hichilema for the first time in 2025 toona kuti atenda the SADC summit wamuziva kuti masummits ese akahodhiwa in Zimbabwe. Hakainde Hichilema akati kwete, I will never step in Zimbabwe just because ndikaitwa kanyama. Sanapinda mashoko ataona panguva ino achiatenda the SADC summit kuTanzania. Ndoto subscribe or like on the bell icon. Tipina panapa mobile mchanzi. The president of Zambia is going to attend the SADC meeting in Tanzania. He refused to attend in Zimbabwe under illegitimate Mnangagwa. Tikipinda panapa payendo yake today anoposta achit arrived in Dar es Salaam, Tanzania this morning from Tokyo, Japan to take part in the East African Community EAC and the Southern African Development Community SADC Joint Heads of State Summit on Eastern DRC conflict. Wishing you a blessed Sabbath, and we sincerely appreciate your prayers. Hakainde Hichilema, the Republic of Zambia. Tomash kwaneto kwa na Hichilema atona kuti Hichilema mchona achisnapa all the meetings SADC ese anengango yeudiwa mnyika Zimbabwe. Zvakunya skubuda pachena kuti apasina matais vakumona vachawirirana nenyika Zimbabwe ne-leadership yenyika Zimbabwe just because they know kuti munoziva mutungamiri wenyika zvakanotaura kuRussia zvakaburitswa panapa nemajournalist. Kubva ipapo Hakainde Hichilema anozombobvera zvekare ava close kune mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Panguva ino timoona chinoatenda this summit tinonyatsa kuona kuti vakomana ava yes they really want change muAfrica but nekuda kwavakaona vari illegitimate ndo vanenge vachistopa progress. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinako mesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.